Well, good morning, mangwanani, sanibonani, bantu baseZimbabwe. Siyajabula ngale kuseni ukuba sikhulumisane ngendaba zethu, indaba zasekhaya ezweni lethu leZimbabwe. Uxolo ngokuba late kulo mcimbi wethu nale ngxoxo yethu esinayo lapha emsakazweni. Sithanda ukubingelela bonke abantu belizwe lekaMthwakazi, sibingelele nabantu belizwe leZimbabwe ngokuphelela kwabo. Uxolo nosizi ndinedambudziko tinokurombo kuti anonoka matangira taita pane production meeting yatatichiita yatipevera nguva mbichana and dzapiringana ipapo. Tinokumbira ruregerero kana tareswa seizvozvo. Vhiki yapera takataura nyaya thinking tool, how to think as Africans. Pandakauya nedanda rangu riya tikabreaka down kuti tinofunga sei, sicabanga kanjani, njira yatinoprocessa, njira yatinofambisa nayo ndangariro dzedu nokufunga kwedu, tinoronga sei marongero edu, maitiro edu namabatiro edu. Tikatora nguva yakareba chose tichigwa nokutsanangura nokududzira mafungira tinofanira kuita panyaya dzemari, mafungira tinofanira kuita panyaya dzokuvaka misha, mafungira tinofanira kuita panyaya dzechingwa nesadza nokudya, mafungira tinofanira kuita panyaya yedzidziso, mafungira tinofanira kuita zvakare nyaya yenyika, land, mafungira tinofanira kuita zvakare nyaya yechivanhu chedu, namafungira tinofanira kuita manyaya ekutongegwa kwedu, tichizwisisa zvakare kuti mashandiro atinoita akabatanidzwa navanhu vatakagaridzana navo senyika, seAfrica yose. Uku kuruboshwe tine varongo vokuAmerica, uku kurudyi tine maChina, kumusoro kuita maEuropeans, kuno nyasi kuita isu vanhu vatema. Saka ukatora map yako zvakanaka ukaita cross yakadai so yokubudza kuti this is your compass, kana ikaita compass yemafungiro ako, kuti when you are thinking, kana ukafunga uchiti ndoenda kuchamhembe, unovonani ukoko, ukandoenda kumabvazuva unovonani ukoko, ukandoenda kumavira zuva unovonani ukoko, ukandoenda kumavodzanyemba unovonani ukoko. Nomamwe manzwi mafungiro edu namabatiro edu akabatana namabatiro namashandiro anoita vamwe vanhu mune nyika dzavo. Chakakosha ndechekuti munhu mutema kana achifunga nokurongedza nyaya yake agone kuva iye unotanga kuti ndini ndinotanga, vamwe vozotevera. Vazhinji vedu navatungamiriri vedu vaita dambudziko rokuti vanotanga kufambidza mberi vanhu vokuzhe, vanhu vokumabvazuva vofambidza mberi, vanhu vokuchamhembe vofambidza vanhu mberi, vanhu vokumavira zuva. Isu vanhu vokuno kuAfrica tinoramba tichingova sure, nyaya dzedu dzinoramba dzichingova kumwise. Tozokaruka todya magodo, vamwe vanhu vadya nyama, tokaruka tomwa mutuvi, vamwe vana vadya mahurakura, tokaruka todya zvibaba munini nezvigwegwedu, vamwe vanhu vadya nzungu dzakakora, tokaruka tadya marunda, vamwe vadya mafuta, tokaruka tadya inonzi kudii imwe yechikaranga iya, tokaruka tadya gbatata, vamwe vadya zviropa. Ndo nyaya yacho kaiyo, kuti kana tichirongedza tifambidzane tose, panenge pavhiyiwa ipapo toenda tose, tigone nesuvo kuti awojeka wacheka, tigogona kucheka pakakura. Nhasi, zuva ranhasi ndichada kududzira nyaya yegukurahundi inova ndiyo yakabata chose nyika yeZimbabwe pakuti tiinde mberi tifambidzane savanhu venyika imwe. Pakaitika hondo yakaitika kuma1980s ikatiitira dambudziko guru rokuvaka mukaha pakati pavanhu vemandevere navanhu vamashona panguva idzodzo, zvikateukira kuinda kumazuva amangwana, zvikateukira kuinda kumazuva anhasi. Kusvika nhasi takagongana kudai, matongegwe enyika yeZimbabwe haitongwi senyika, yakaita vumhedu yakaparadzana, kuti vokuBhuluwayo nevokuHarare, poita todarika pashangani paya
kunzi poitaurwa nyaya dzokunzi ava vanofamba vakadii saka hapasati pagadzirika panyaya yeGukuraundi. Ndakakupai presentations mazuva apfuura akati one day ndichiidza kuti mugone kuisisavo kuti ndinoshanda sei, ndinofunga sei, kuti kana ndozokupai mamwe recommendations muvonavo muchiwedzeravo, muchitapudza pandinenge ndaresva motapudzavo, pandinenge ndagona mowedzeravo ipapo. It's my desire xa sikhuluma indaba yakwaBulawayo, indaba yeGukuraundi, angithi mina ngine solution ephelele ukulungisa inkinga yakhona, kodwa nxa singahlala kakhulu singakhulumi ngayo le ndaba sizabona kuba ayipheli isisu asiphumi ngoba abantu bayakhuluma. Cha, kufanele kukhulunywe ngempela, abantu sibone kuba singahlangana kanjani ukuba silungise izwe nokuphelela kwalo. Ngiyakholwa kuba izinye izinto engizozikhuluma namhlanje, okunye kwakhona kuzohamba kahle, okunye kwakhona ngeke kuhambe kahle, but ngendlela oyokuzwa ngayo wena, thatha lokho kuhle wengeze kukona, thatha lokho kuncane okungalunganga kahle ulungise nawo. Pane zvinhu ndataura zvakawanda pano, kana pane zvichaitika kuti zvandataura hazviwirirani nemi zvose, zvakanaka motora moisa kuruboshwe, zvakaipa motora moisa kurudyi, mowedzeravo pamunowedzera kuti apa ngatidai, apa ngatidai, apa ngakatidai. Ndo rurimi rwandinotarisira kuti savana veZimbabwe tingatanga kutaura tichiita saizvozvo. Haikona kungoita mapipi enyaya dzamadhirezi, nyaya dzetsva, nyaya dzokunyengana, nyaya dzotsvaka vasikana. Umwe mukomana unonyora papeji paya kuti mudhara chingatimbotaura nyaya dzevasikana panapa tiunotoita sei. Vakomana, mapurogiramu akawanda kumvenge anoita izvozvo. Sununguka, pinda ukoko, mundoita svina yenyu ukoko. Pano patiri pano tinoda kuidza kuvaka nokuunganidza nokugadziridza nyika yeZimbabwe. Saka nyaya yatotaura nhasi inyaya yeGukuraundi. Nyaya yeGukuraundi inoitika muBulawayo ne5th Brigade vachibuda kubva kumasvingo vachimanya kupinda muCholocho, Mangwandi, seri uko kumakalanga areas, kukaita hondo yakazobuda yabuda muno Mutumbane muBulawayo. Ndandichiri mwana mudoko mazuva yawo, ndandiri kuhigh school kuSolusi. Saka paivuya vanhu vachibva kuMatebeleland nhasi vachidarika napachikoro vachizovata vachimanyira Bulawayo, nekuti pakwaita hondo zvokwadi chaiko chaiko. Vanhu vakakuvara, vanhu vakafa, izvokwadi iyoyo. Hatingafukidzi chidembo nedehwe tichita chinhuhwe, chinoramba chingonhuhwa. Kwakafa vanhu muBulawayo, kwakafa vanhu muTumbane, kwakafa vanhu pakusununguka kweZimbabwe. Zvose izvi zvaitika. Mubvunzo mukuru woti saka todii, zvinokatangira papi, zvinofamba sei? Saka ndoda kumboposherawo mashoko angu maviri matatu kune vanonzwa kuti tingaone tingafungisana sei. Hondo yeZimbabwe yeZanu neZIPRA neZanla vachiungana kugadzira nokugwa neZimbabwe. Tinoziva kuti ZANU-PF yakatanga muZAPU, tinoziva izvozvo, ihistory yakanyogwa iyoyo. Ndokubva vazoita zvavaita, ndokuenda kunana Mozambique, ndokuzotanga organization yavo tsva inonzi iyo ZANU. Asi ZANU pakusumuka kwayo anga ari mwana weZAPU. Ivo president vedu, ex-president vedu, or the late president vedu, vaRobert Mugabe, vakadzidza vose. Kana ndichitarira pahistory yangu, vose vakadarika muchikoro chimwe paFort Hare kuno kuSouth Africa. Saka ndongapa pano bukama hwakati kana vari kumadhomu kwavo ukoko, kana vari kuchikoro vachitaudzana kuti toita sei kana tadzokera Zimbabwe. Saka nhaurirano yokusununguka kweZimbabwe haina kutanga muZimbabwe, yakatanga kuno kuSouth Africa, especially kana titora nyaya dzamapolitical parties. Saka pazoita division yakadero, tinoziva zvakazoitika. Pakazoita masoja mhando mbiri, kuti ZANU yakaita got armed, ZAPU ndokuita armed also. Ndobva vazosangana kuZambia vakawirirana, ndopanopinda vana president vedu vana Emmerson Mnangagwa varipo iko zvino, namamwe magamba edu atinoziva vachipinda muZambia. Vamwe vangu vakagara paTanzania, vakaenda kuGermany, vakaenda kuRussia, vakaenda kuRussia vaita intelligence. Vakazotenderana kuti oke ngatichiitai attack yakanaka, kuti pavakapuwa base kuMozambique vakapuwa rimwe base kuZambia, ngatichitargeta Zimbabwe from all angles. Ndo pakazotanga hondo dzokunana Jambezi kuya kunana Vic Falls, kuchisumuka hondo dzokunana Bikita. Pandandiri nesomwana mazuva yawo tichirisa ng'ombe
nana Mukoma Musa nana mama vakaziva kuti ndivana Rex Nhongo nana Mai Nhongo ivavo tiisi taiva vana mujibha vacho. Mukavabudza Mai Nhongo kuti Prazo rokwamaponga ndiani, ndokwavaiuya vachizotora mbudzi nomukaka nesadza, tichiita pfungwe kwana Mazhinji, tichiita pfungwe kwana Murembwe, tichimanya mapurazi kuya kundobuda kwana Mujiche, tichidzinganisa nyaya yeZimbabwe iyi, tichitaura nyaya dzokuti masoja aonekwa kupi. Wabona ngombe dzangu here? Ngani? Ndabona ngombe ndanhatu. Mabhuru mangani? Mabhuru maviri. Hadzi ngani? Hadzi imwe. Dzadzine nyanga here? Dzadzine nyanga. Tichitaura tatirimo yanga ichiva rurimi rwakasumuka chose. Ipapo ndiri kutaura nomukomuredi. Masoja vachena vakamira apa tichitaura nyaya dzedu vasingauti noti kudii. Kana vachibvunza kuti wavona here ngombe dzangu, kunonzi wavona here vavengi? Wavona varungu vangani? Varungu vangani? Vatema vangani? Vanga vane mabhazuka mangani? Vanga vane mota ngani? Information yose iyo tisi taifambisa. Ndandiri mujibha chaiko. Ndotoshamisika iko zvino zvikomana zvina ma22 years zvakunzi war veteran. Kwai war veteran wakagwa hondo wakamboiona here? Wakamboboera mbuya wako mugomba here uchivaviga? Wakamboona mbuya wako achiroga here nesvimbo nomurungu? Wakamboona mukoma wako akasungwa newaya here muhondo yeZimbabwe? Ukaiona here? Taikambaira so vapfana tichikambaira titizambumburu mubhikita mumapurazi manyaunda umo ndokwakapisa hondo kunana Odziko nokuhwedza kuchidedera muno medu mubhikita umo. So haisi nyaya ndinofara kanitaura nezvayo, asi inyaya inondigwadza. Saka vakazoita hondo mbiri, vanga vachibva nokuZambia, vanga vachibva nokuMozambique. Tiinde takananga muHarare tione. Paita interruption pano. Hello, tadzoka here? Rerun please, network in Jelusu. Hi Mr. Maponga. Can you hear me? Just send me some thumbs up to say we are okay. Excellent. No, ndofunga yaita right. So nyaya yeZimbabwe, liberation yeZimbabwe, hatingarevi nhema tikati topa nyembe kuZanu PF kusununguka kweZimbabwe. Haisi chokwadi ichocho. Tinopa nyembe kuZAPU, tinopa nyembe kuZanu, tinopa nyembe kunana mbuya nana sekuru vakagwa hondo vakagara kumamisha yavo. Hakuna munhu muZimbabwe ungasumuka kati ini ndakasunungura Zimbabwe. Inhema idzodzo. Vanhu vose takashanda takasunungura nyika yedu yeZimbabwe. Chakazoitika panyaya yekusanganisana kwehurumende yaino nyaya yasvika manje Zimbabwe yenyu mapuwa. Problem yatinayo vanhu vatema, pakangoita nyama chete, pakangoita muto. Ndinozona pamichato munowirirana zvakanaka, hai makadini, vanhu vakapfeka zvakanaka. Kungo pakangoita nyaya yesadza nomuto, ndo panotanga kurovana vanhu, ndo panotanga kudirana vanhu muto, ndo panotanga kudzingisana vanhu vachingova wangoona kuti sadza rine problem kumunhu mutema. Haisi Zimbabwe yoga, nyika yose tenderere, especially patiri vanhu vatema. Pakangoita nyaya yenyama nomuto patoita dambudziko. Ndinoreva kuti kudii? Ndinoreva kuti kana pangoita nyaya yekuti pakutanga kutaurwa nyaya dzokudya, nyaya dzemari, nyaya dzemabhizinesi, nyaya dzekubudirira, vanhu vototanga kutosumudza magokora kudai. Iwe uri mukaranga, iwe uri mukorekore, iwe uri muzezuru, iwe uri mundevere, iwe uri mutonga, iwe uri munambia, iwe waita muchangani, iwe waita. Asi kana tichigwa tinogwa tose, asi pakangoita muto ndipo utanga kuona kuti mazezuru ngokuti ngatichivungana kuno toita gusha, tovungana mazezuru toga. Makaranga wakati nhasi taibata vo ndedu, dei bofu ranonga pembe muchitima, kufuridza kundotsvaka vo kwangu vo, tomboita vo chigume guri yako wafa. Makorekore gore vachaibata vo vomboridza vari voga, mandevere gore vachaibata vo. Zvekuti inongoita zvisina vana vanyamunhu. Hakuna kwatinoenda kana tikatanga kufunga tichidero. Pakazotenga tichiungana iko zvino tichigadzira hurumende yedu, ZANU neZANLA neZAPU kuti dzichisangana tichigadzira Zimbabwe National Defence Force yedu. Zvakaishagwa ndo zvaishagwavo, vaishara ndo vaishara, mapreferences
kuinda ani apa bvisa uyu mudoko uyu mukuru tina maguniri vakuru vakagwa hondo vana Masuku for example vana Davengwa vana Tekere the rest of them. But in the midst of governance, then power becomes a bit of a complicated monster. Mabatira yakaikwa nyaya yacho yakatisira itinogadzira mumatadza nokuti haina kuzogadzira kuti vanhu vavungane. Yakaramba yangobva yakaramba yangoshinya mutimwiko zvino wapinda munyama yomwana kuti uise kuti zvinofamba sei zvakuoma manje. Wotarira nhoroondo yeZimbabwe yakazokonzera iyoyo nale tribalism nokufa kwabantu kwabulawayo. Imbali yakhona ayinhle ngempela ngoba mina ngikhuliswe ngumkhulu ndakarerwa nasekuru Maponga kuBhikita. Vakandiudza kuti pakasvika paisvika majiti paisvika mandevere ukoko kuBhikita nokwana Chirumanzu nokwana Charumbira uko pavanga vari kusvika Svobono mazuva iwayo akara kuma18 chakuti kwambuya vangu vakanditora vachindisa mudengu vakatiza neni vakaenda neni mugongo tichitiza majiti aiuya kuzobva nesu. Ndonhoro ndakaudziwa iyoyo. Saka tikawisisa kuti iko kwazuro tisati tanga nyaya yanhasi kwakaita hondo kare. Kana musingawisisi ipapo timbodzidza nyaya yamahutu namatutsi mugowisisa kuti zvatinovudza vana vedu kuti rimwe dzinza rakamira sei zvinozofamba sei mangwana mberiku, nokuti kana zvozodhubuka mangwana moita fanira kama musingazivi kuti zvofamba sei. Kutarira kuti hasha dzakaitwa neGukurahundi pamusoro pevanhu vekumaNdebele vana mbuya vangu, ona kuti hasha idzi nyangwe dzadziri dzokuti ZAPU haisi kuda kuisa zvombo pasi, asi kuruboshwe vakomana vaende kugba hondoko vanga vasingachagwi hondo yezvombo zveZAPU, vanga vogba hondo yakare, hondo yana Chaminuka, hondo yana Nehanda, hondo yamajiti namakaranga yekuma1864 seruku. Asi nokuti rumborera rwenhoroondo yakashata hahusukwi nomukaka unosukwa neropa, vanhu vakaramba vongodzingirirana nokuteurirana maropa. Zvinoitika nezvokuti vanhu vapedza kutorerana zvikafu kutora madzimai nemombe dzikaenda muMandebele kuma18 ikoko, zvikatora more than 80 years to 90 years kuti vanhu makarangawo vachiti tava nesimba rogona kuenda kuMandebele. Uona kuti hondo yacho ina maleya akati wandei, unoti unogwa nehondo pamusoro asi nyasi kuita imwe nyaya. Let me get to the point so that it could be clear. I suggest that for us to be able to unite a greater country of Zimbabwe, kuti gone kubatanidza nyika yeZimbabwe, chokutanga tinofana kuti vanhu vokuMatabeleland vagadzire monument kuvanhu vokuMasvingo, vanhu vokuMasvingo vogadzira monument kuvanhu vokuMandebele, volista zvakaitika, volista zvakaresheka, volista zvakaitika, volista zvakaresheka. Vechikaranga vanoita zvirango, voita zvirango. Mhosva inoripwa kana mhosva isingaripwi inoita iyo vanoti kudini yechikaranga munokaruka mava nemweya wesvina unenge uri mumusha menyu, kutsvaira ruvazhe rweZimbabwe, kugona kuti hondo yaMandebele vachigwa naMashona igadzikwa nechikaranga chakanaka, hondo yamakaranga vachigwa naMandebele yogadzikwa nechikaranga chakanaka, pogadzikwa mamonument maviri kuMasvingo nokuCholocho anohwisisa kuti tose takaresverana zuro, ngatichiunganai pamwe chete tichitanga kutaudzana semhuri imwe nyika yeZimbabwe. Saka ndachikumbira kuti vechikaranga nevechiNdebele tisaramba tichingogwa, nokuti ukangotanga kuti wanzi uqala ukhuluma indaba yeGukurahundi kuva nomoya omubi, hakuna muntu ofuna ukukhuluma next because umuntu wonke usecasukile. But we cannot be angry forever. Asikwazi kuba singacasuka kube naphakade lokho sithi sicasukile. Kufanele kufike kube khona isikhathi lapho khona abanye abayiqala bathi asibonisaneni ukuthi sisebenza kanjani, kubonisana kutoshandisana sei. Kwanasi panyaya yeGukurahundi neZimbabwe tine ropa ratinofana kuti tigadzire tose, ropa raMandebele rana sekuru vangu rakatebuka panyaya yeGukurahundi, ropa raMashona rakatebuka panyaya dzamajiti. Tobona kuti pahondo dziri mbiri idzodzi dzounganidzwa sei
kuti tigone kutsvaka patinotanga kushandira. Kusvika tataura nyaya yegukurahundi, Zimbabwe inoramba yakangogonga, inoramba iri nyika yakangoshinya, nokuti kana vanhu vasati vagona kutaudzana, nyangwe murume nomukadzi mukakonana, uyu akati rangu jira harifukwi, uyu akati rangu harifukwi, uyu akati handiuine mari, uyu akati pangu pano haubati, uyu akati haubati apa, uyu akati pano hautauri, vongoramba vachingokweverana kuita makakatanwa. Hakuna chinogadzirika. Tozowisa zvakare kuti pamusoro penyaya pakava navanhu vakava namainterest kuti vaidze kugwavona nehurumende yanga yapinda pasimba, vachipa zvombo kuna vanhu vanga vakunzi madissident, nokuti madissident ose anga asiriesa apo. Anga madissident angatova vanhu vaibva kuzhe, vaigwa nokugwana mugabe kuti nehondo nehurumende yatatava nayo kuti vaibvise pasimba, avandoshandisawo simba kuti vatsvaire zvanga zvichiitika. Ndochokwadi ichocho. Wangati kana wapinda mumba mako, woti wava murume mumba mako, zvikomba zvomukadzi wazuro zvoramba zvichingofona zvichingoshupa, unodzigamira ukasumuka ukatora svimbo ukagwana vanhu. Asi paugwana vanhu wakuuraya, wakurova navana vako, ndopakaitika dambudziko ipapo. So my suggestion zvandingaleke kucelayo kuti aive nikhona ingxoxo kana kuri kuti hurumende haizvigoni, ndanchikumbira isu pano pagroup redu rasisimeli nevanhu vose vari pano neshamwari dzedu dzatinadzo, togadzira funding mbiri. Funding 1 ndeyekumandevere, funding 2 ndeyekumashona. Tounganidza mari dzedu, tondovaka, totenga ng'ombe dzedu, totenga zvimakwai zvedu, poikwa zvikaranga zvinofanira kuitwa. Vainzi sintu yekani, vainzi sintu is none of your business. This whole concept of us always forcing people into one column, that's what gets us into all these problems. And many times people are actually angry as ever over these political issues are religious people who are Christians. Ndopaunoona kuti chikristu chacho chatinoti tinacho hachisati chatranslata kuti zvino kana uri mukristu asi unoti hautauri nomundevere, uri mukristu kodha hautauri namashona namasvina. Chikristu chorudzi ichocho. Saka imbotorai chikristu chenyu mise padivi, timbodhila nenyaya samamirira yakaita. Kana kuti pakaresveka pakatemuka ropa, gadzirai nyaya yeropa yegukurahundi, gadzirai nyaya yeropa yamajiti. Mandevere toita sei kuti gadzira, mashona toita sei kuti gadzira. Saka ndanda kupa recommendation kwamuri, handisi kupai pressure, but kana kuri kuti matamwe pakati pedu wanga achava nesimba kuti vasumudze nyaya iyi vaise kuvakuru, vakuru vakagona kuzviita chinotenda. Asi kana vakuru vakonewa, ndandichiti isu savana vadoko ngatiunganidzei zvatinogadzira, tigadzire nyaya yetribalism muZimbabwe. Haisumudzi nyika, inouraya nyika. Recommendation yangu, togadzira monument imwe kumasvingo, togadzira monument imwe kumandevere, imi vokumasvingo mondovaka kumandevere monument yavo muchicommemorata all the lost heroes who died in the Gukurahundi. And then the Ndebele people can get to Masvingo. Better still, if it can be put next to Zimbabwe ruins, a monument from the Ndebele tribe of all the crimes that were done to the Shona people during the Majiti uprising. Then we can put all those names also of people that were destroyed and allow some sort of communication between the two tribes that are estranged. Handizivi kuti ndanga ndichataura kusvika papi, asi ndo mashoko anga ndaiswa pamwoyo pangu kuti ngatigadzirisanei savana veZimbabwe, ngatigadzirisane vana veZimbabwe. Katasvika ipapo toti Harare yedu becomes the jurisdiction capital, Bulawayo yoita iyo the business capital, because Harare had developed to a high level. We need to move the Minister of Finance from Harare into Bulawayo. Masvingo, you're going to get a cultural capital. The Department of Culture must move to Masvingo. The Department of Finance must move to Bulawayo. Harare remains with its courts. The Department of Tourism moved to Victoria Falls. Maybe the Department of Agriculture and Commerce moves to Gweru. The Department of moves to Mutare. The secret is when you decentralize the government into those segments, then you are able to move the finances of the national fiscus into strategic positions within the national space. So at the end of the day, you don't end up with one country. Nzvimbo imwe yeHarare
ndo yosumuka yoita mabuildings makuru. Bulawayo yozara mabuhwa masvingo inongova huruva Victoria Falls. Munogadzira budget nezhira yekuti umwe munobvisa simba, decentralized power. Yes, I like that word, decentralized power, kuitira kuti nyika yose isumuke. Bulawayo is a beautiful capital city for commerce because of its strategic transportation infrastructure. Kubva kunyaya dzenjanji iri pedo neBotswana, iri pedo neSouth Africa, ine distribution yakanaka. Victoria Falls 400 kilometers, Harare 300 kilometers, Masvingo 300 kilometers, South Africa 300 kilometers, Botswana 200 kilometers. Iri strategic, saka inogona kushandika zvakadero. Saka totanga kuvaka nyika yedu yeZimbabwe. Ndo mafungiro andichita izvozvo, asi kuti tisvike ukoko tinofana kutanga taona kuti togadzisana sei patakakonana. Murume nomukadzi mukakonana, ranga rifukwi kusvika musi mukadzi wacho ati chifuka rangu, murume akati chifuka rangu, mufuka rangu, hakuna kwatinoenda. Ndinotendavo nyenguva yamandipa kuti timbotaudzana nokurumana zheve panyaya yedu yeBulawayo neMasvingo. Ngiyabonga kakhulu, nibe nelanga elihle. Siyobonana ngokunjalo ngeviki elandelayo.